Ziri sei ndadzoka zvakare nenhau yamura to the rarest. Mura vabuda nhasi adikura nemaindaneti vachida kuramba vachitiza nayo. Vari kuita kutora chimuti vachida kuti so vachinda. Uchaona kuti wakanga usiko kumuchato wecha. Hey wezi munyaya wazamama. Hey wazamama. Ndozvavari kuita. Vari kutiza nayo. Vari kutiza na obhina wavo iyeyo. Hazvina kushata. Chega tite sei tiwo tizame kuti tingakwanisa here kuita sei kuita regalia. Hatisi kuti vangu vachindepi kwangu vachinda nhasi asi vangu vane hanzi dzavo dzanga dzakanaka nhasi. Vanga vakaita fix and matching and what zvanga vakaita it was a fantastic and cocostic. Vakaita iyoyo purple from the head. Ndazosha hangu hanzi yacho cha exactly ye purple. Hanziwo kuda veku Nigeria tozi represent nangu akapfeka kezvichena obhina wachoni asi tokwa kurepresent nechi nehead zvakare vachisunga vakadaiwo veku Nigeria. Hani vanosunga vakadai vana igwe vachiti igwe nezvinhu zvavo zvavanenge vachifenda nazvo kudai. So why can't we also represent the igwes for the cat family? Handiti cat family chiri kurudzwa nemiyeo for the head asi igwezi tikatese tite combination zvese nemabhids avo tikati aiwaka tingadi tingasangoita vaita segregate and discriminate. We don't discriminate, we also represent you igwe. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti mura nhasi wambobuda akakomenda paakomenda zvake zvavakomenda izvezvo ndobva wadanzira kuti mamkasei imi vanani vana vanoti it will end in tears. Timura avo kada hazvina kushata. Zvikanzi zvakare ndati ndingokuudzai kuti ndakaneta zvingambobviri maswera boiri. Timura avo vanoza kutokonya zvavo vanoza kutokonya vanhu vacho vaiti it will end in tears. Zvikanzi kuma comment section manje ukuku ili joy veli chero ukazoita tears wafara hazvina kana basa. Morning mura ungavagone here ana musoro bhangu ungati the tears are theirs. Have a good day with our husband. Even if it end in tears they dries up and start again. Lo hapana chinokubvucha unombobva. Zvikanzi mabipi akakwira izvozvi. This time it's case closed. We bridesmaids we are here to stay mura. It will end in tears. Are they their tears? Don't mind even if it end in tears, no problem. Let them dance to the tunes of them drums. Live, you cannot live your life, Murandakadzi. You live once, not twice. Congrats. It will end in tears. Cheers to us, Vana. It will end in marriage. Zvikanzi zvakare nomwe Tim Katsi think vamwe kushaya vanodawo guys ukanyatsodiwa chaizvo unogona kurambana neumwe nhasi mangwana utobvumwa umwe that's life. Ukanama uzodiwa vamwe vanhu unogona kusazviraramira upenyu hwako. Hapana chisingaperi. Ili joy to the fullest life is too short. Shamwari ndiye munhu akazvarwa chasara kuti achishayika zvake. Takazvarwa tichichema saka kuchema kuriko murawena enjoy kusvika yasvika nguva yekuchema tinochema zvakare newe. Vamborara here vanana manyongo wangachitaura just because some people fail to move on and keep it going on sticking on and healing wounds. They will find offense in Mura's moving on journey. Ine hama 100% behind you step. Hayisi mosha kuti wawana another anokuda. What's making some people beef on you is cause ungori a public icon and vangu vacho avasi otherwise my private life awo imomo. It is always in tears. Ngotachi comment section empowered chi girlfriend ashina kushata tinenge tase tichidzidzawo zvakare kuti matezi timadzidza zvematezi. We didn't know kuti kune masamari nezvinhu zvakaita zvekuti matezi kune mahymns of tears, kune categories of tears zvakare. We didn't know. Zvikanzi morning maititi yolo enjoy your life whether the relationship ends today, next week or 100 years later. It's still your life. No one has a formula to it. Ita zvawada ndiwo une chimuti manya nayo waka hazvina kushata
woni nawo zvina kushata masongo ndakatozotirana kuti zvotoda kutoti ndipota ndiite sei ndichiimbirirapo pane dzimwe nguva kutaura kuti zvinge zviita sei zvichiindika nezvo zvavo zvavari kuita izvozvo. Kiki visit my comment zvokwadiarizwa. I told them the truth and it will end in tears. Ndevamwe avo vamwe ndokuti in joy hazvina kana basa izvo. It will end in tears of joy pamuchato mami. Don't mind vamwe vese ava kana hazvina kushata. Vamwe vakati zvifariro zvako iwe feli kuenda in tears yacho yekudi maiti tivaudze kuti unongozvidhangidza kana kuti unongozvitangidza zvakare patsva pazvapererako ivo wani vari kurarama matsime emusodzi vavhunzwa nani vorambeni chero zvikaita in tears maititi iwe this time unongoita semushuna mighty woman hapana awaudza kuti mwana afa hapana chavaona kana kuti chiita zvinhu zvako aiwa zvakangonaka izvi ndakachizviona kumapeji kwamaiti tindo kwandazvitora zvakare tichiri ipapo ndobva taenda pane mufananidzo yazopostiwa iyi yanga ine yellow unoti yellow iyo purple ine madresa azva zvakanaka zvazvo zvavakaita zvanga zvakanaka vakapfeka zvavakaita matching outfits. For better, for worse, in tears or out of tears. For richer, for poorer, in sickness and in health. Yes, I am marrying you. Becoming Miss Obina, Nigerian wedding check, Zimbabwean wedding check. In up to now, I am confused. And this was what very good to vachichata kunochata kana kuti prophecy mukati meupenyu hwavo. I don't know. Asi statement yataura zvakanaka. Inini kana yachiti mumichato wakaita kuti magorokoto ndiwo magorokoto wai yo magorokoto tozotokwanisa kuti sei nedu zvipo asi ndokwasa kungovaimbirawo chimbo ichocho chingoti igwe kana iriyo yacho ni marriage yacho ni aiwa congratulations tino igwe tinoti welcome igwe ndozotokwanisa kuitawo sezvingati I don't know kuti zvakachasa kureva kuti vanga chibatanirwa muzvitsa here kwavanga vari kokoko kana kuti it's a prophecy I don't know ndozvandokwanisa kutaura asi vanga variko zvavo vachitaura izvozvo zvikanzi nevamwe all the best happy for you absolutely beautiful haters it will end in tears cat family mune muchidya dzimbe dzichiteuka beautiful couple zvakarongeka mura to you both our cat family is no longer fatherless vamwe vachingokura hazvipere mushe kana zvikasapera ball kumbotamba neiri kurira panguva iyo yacho iyoyo mota sei motibatira mberi ball futi nevamwewo zvikanzi ngazviende mberi zvigoenda zvakare vanokura nosara vachiukura umwe murandakadzi kuda kuzivikanwa kuti waita chinhu uchapedzisira watiradza rega nditi countdown ramaita seramashandisa zuru ndobva maititi vaenda kunoita muklepobek vakati iwe usatomboti nyangadza zvako izvi zvikuita sei tiri kunyaura vevisa usanyanya sei usanyanyawo zvinetsa hako iwe musaita nako ndozvavataura mamwe wedza nenge achiti gurira kudai ndichaita chimanoza nchimata chikese ndo zvakwanisa kutaura asi vamupindura zvavo vamupindura mupa zvinhu zvake zvikanzi uchinyanya iwewo wangada kuuya pano uchitaura izvozvo nekuda kwei vamwewo avo zvikanzi why are you missing us like this. Sitoleni from Lisa. God has perfect timing. Never early, never too late. Ndi God for mura. Aiwa nakushata. Nganga aizvirape this time ndini MC. Fe mura panana oga ipapo. I'm proud of you. Maititi, you are getting married. Who don't mind kuperekedza just so I can get those accessories. Happy for you mura. Aka aka my Obina. May God bless you. Roll what dear what you are maititi. Nice couple. Mamwe ndokuti ha apo mazviwanira chihangi chenyu Rick Ross maititi mura ndivamwe avo zvikanzi navamwe hama you deserve this darling mwari vanoropafadza pakashoreka wow may I please be your my of honor. That's awesome. Yes mura you deserve the happiness. You look awesome, super duper cute. Please invite me all. Zingori nyasha pamusoro pedzimwe nyasha matururwa here maititi ko wine iya iri pitoda mapiki muchipa oga palm wine for igwe handiti zvikanzi zvemura idya tafura muvengi aripo ngazviende mberi all the best mura bhora mberi mpisi vamwe vachingoti it will end in tears adiwa iyi munhu wanga achimbaka
adiwa usamuzonde, adiwa irakirake, adiwa usamuzonde, iwa irakirake, adiwa usamuzonde. Zvakanaka. Kana vanhu vachitisira malyrics mumacomment section tinokwanisa kungoimbawo zvakare takaenda kudegree iroro of musicology tinokwanisa kutinge tichingoimba makii ose akavhangana tingoti ndashanda mukati memakii inotsiwayo tinozvitenda zvakare neadiwa usamuzonde ndinonakidza sinamboiti iyoyo ndevamwe vachisa macomments iwayo vamwe vakati I'm happy for you our single woman president she is in the other level. Handiti, whoa, do you still remember Ndichikuti that outfit wish muipfeke on your wedding day? Uri makoti, you looking great, good. To those who are not, it will end in tears. Tiyo vachabuda tears yacho pamuchatoshi wenyu vashaiwa mpunga rice. Iseini yakatangana Lorraine Guru kuti iwe ndiwo chatema wachaiwa mpunga. Waunomshaya mpunga shwa unotanga kutakunonga kuti ndio iwe bishoro uchishaiwa kunonga kana shanga zvaye yokuti utange kuti ase shanga yebarwe chaiche ukuthi uri unenge ushaiwa wakatasa kuti zvinakushata zvakanaka. So you knew ne pawaidzidzisa vana paye the dressing and well done chikomana. Good for you Murandakazi. Be happy. Life is too short. Enjoy being you. Why not you to end in tears? Just be bitter and lack souls. Sanitize as you are a Carolina. Don't forget to represent us well there. So ngoti ndoje zvimwe zvinhu zvandaonawo kupeji kwani kwamura vaina obhina wavo yeye vane ma-outfit matching outfits dzavanga vanadzo muzivana ndasi aiwa zvinokushata. Why can't we also go global? Why can't we also go to Nigeria with our outfits? Why can't we also represent love birds? Why can't we say congratulations? Chakanaka mukakaurungi. Kana usina panguwa unongoti I tap the anointing. Sesu vanamurambiwa kudai we say we tap the anointing. We tap the anointing in the name of Jesus. Handiti chikuonawo kuda vatinopfeka nawo ma-outfits matching ones. Zvakanaka zvingamboiti zvakanakisa ndozvangwasa kutaura zvangu ndichingoti aiwa all the best and congratulations Mura and Kate family iriko inenge ichitaipa zvayo ichisapota tongoti zvakare makorokoto maana father family father Kate family wenyu ikokoko ndozvandokwanisa kuti sei taramuzwa nase ndichakubata zvakare pachikamu chinatera Oh, bina, yeah, inde. Ayo, bina, yeah, inde. Wanna tali, wanna tali, wanna tali, wanna get family. Oh, yeah, those is another way as well. That's Mwani Zarakanaka.